apana chitindo Joshua Rikiti vutinde munani tive icho kwade muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matima navose nyika ino ndiri mukati mekureva ndokupfapfaidza nyaya ndinayo panapa muri Zimbabwe ndiri kwaHonde Valley kana ndichitaura kwaHonde Valley ndiri kutaura nzvimbo iri mukati menyika yeZimbabwe asi iri nzvimbo iri kwaHonde Valley nyaya kunonzi kwaGwiriri mukoma KB nyaya ndoda kutaura panapa ndeye mwanakadzi akaroorwa nemurume wake aroorwa nemurume wake kana ndisikakakarise murume uyu akatofa 2022 patove nemakore maviri murandarume aita sei afa but asiya mukadzi wake andirika so nyaya ika pane panonzi paHonde Valley panonzi paGwiriri shopping center muri munzvimbo masabhuku Gwiriri mune murume akafa ndokusiya mukadzi wake asiya mukadzi wake mukadzi akasara achigara pamba zvakare pane hama but vaine imba yavo yavaigara vari panzvimbo pamwe chete asi hama dzemukadzi dziri mukati mekuti murume dziri kutaura kuti izvo pavakafa takaita zvose zvinodiwa sokugova nhumbi dzese tichibva tatigova mukadzi ndokungosara akuzviraramira nekuti hembe takaita sei takagova kureva kuti takamuchenura izvezvi musi wa4 January vakamuka pane imwe imba iripo yababa munini munin'ini womurume uyu iri pamba apa yakamuka yakaiswa hembe padhoo dzemurume akafa dzemufi vanhu vakubvunza kuti ko hembe dziri padhoo idzi dzakaiswa nani nyaya ndiri kushevedzera muri yeZimbabwe iyi mukaenda paWhatsApp channel yedu National FM WhatsApp channel munotodziona hembe dziri hipi dzakaiswa padhoo imba yani pakaonekwa pane hembe padhoo imba yababa munini munin'ina wemufi but asikagari munyika yeZimbabwe anoshandira kunze kwenyika padhoo ndo patakaenda kunounganiswa vamwe vanogara pakusanganisira madzitete nedzimwe hama nokuti vanogara ipapo chakasiyana imba inogara munhu but stand imwe chete vari panzvimbo imwe chete mumwe nomwe ari mumba make ende mukadzi uyu ari kugara mumba make maakasiyiwa nemurume asi ari pamusha ipapo vanhu vakuchibvunza veduwei hembe idzi pane dzimwe hembe mbiri dzatiri kuona hembe idzi ndidzemwana wedu mufitsi nai muroora zvikanzi ndini ko hembe waisirei apa zvikanzi ndiri kushungurudzika pane munhu ari kundishungurudza panapa akatondirova but vakabvunza kunyaya icho unomboitaura pano sei inozadziswa reni kuzuza hembe apa uyezve hembe dzauri kuuya nadzo nhasi uchiisa padhoo idzi dzakabva kupi nokuti hembe dzemwana wedu paakafa takatiunganidzai zvinhu zvese titange zvitsva dzemwana wedu ngadziuye dzinosaura kwauri dzosara kwauri kana pane dzinoda kugovewa dzogovewa kureva kuti kwauri hakuchisina zvinhu zvedu ende hembe dzawai nadzo idzi dzabva kupi pavari kutarisa hembe dzemukoma KB chavakakwanisa kuona ihembe 2 ndo dzavakaziva kuti ndedzemwana idu dzimwe dziripo mukoma KB dzakatoainiwa ndobva dzaiswa ipapo uyezve vari kuti dzimwe dzachoma oversize kune mwana wedu havasi kutofunga kuti hembe ndedzi ndedzemwana wavo so vakamira vakadaro vakatozoenda kwamambo Mutasa ichida kunotongwa but nyaya iyi hainozotaurwa zvakakwana chikonzero pakazotaurwa mashoko kuti mukadzi ari kuti pane mumwe akandirova muzukuru saka zvikanzi namambo aiwazve kana papinda nyaya yekurova haichisiri yamambo iyi chitangai maenda kumapurisa mapurisa kana vaita nyaya dzavo mosodzoka kuno kundakutonga nyaya yekuti wai hembe dzakaiswa padhoo asi kumapurisa ndine shoko randigamuchira kuchinzo pakanzi panodiwa medical report yekuratidza kuti imimi kana makarohwa pane pamakakuvara unove uchapupu neumbowo kumapurisa kuti pane zvamakaitwa kwaite kungotaura nemuromo kuti ndakarohwa mudzimai uyu ari kuti akarohwa nani nemumwe muzukuru wepamba ipapo mhosva ndei hapasi kutarika mhosva ende vachizobvunza kuti pawakarohwa wai usina kuudza vamwe vakuru pana pano vakawanda takagara dati takataura nyaya iyi ichizoenda kumapurisa kana kwamambo tinenge takundikana panapa uyezve hembe dzawaisa padhoo izvi ndo zvinorevei 2 dzakazobva kupi dzemwana wedu takagova 3 padzakaainiwa padzanga dzawachwa dzichibva kupi 4 maoversize aya ndani mibvunzo yese iyi haina kupindurwa haisi kupindurwa vateereri muchida kakona hembe dziri kutaurwa nababa Isabel manyai paNational FM WhatsApp channel muzoonera mega pari zvino ngedu mukoma KB pane mhuri iri kuchema mukapinda nemugwagwa unobva iwo mukati meguta reHarare kubva pa ndingangoti panonzi parichagarika muGlenville pane gomba riri papo mukoma KB kana uchienda kubasa dzimwe dzenguva munotofunga kuti pane gonyeti rakafira ipapo nokuda kwegomba iroro gomba iroro mota dzinomira
patichagarika chaipo kuti uchosvika patichagarika ndiyo nzira yamunokona nayo kupinda pamashops. Pane gomba riripo, mota diki dzakafanana nemawish, mahonda fit, vanototenderera kubuda mumugwagwa zvokuti vanopesa vanotodhuma misika yevanhu vari kunze. Chikonzero mumugwagwa macho hamuzi kufambika, makutoda mota dziya dzine mavhiri mahombe dziya. Asi gomba iri rakamboitika zvakare rikavharwa, iko zvino zvirakavhurika. Kana vanhu vachienda kubasa vamwe vakutochinja road nokuda kwaipapo, nokuti mota dzinovhara. Ende amuna ane motokari yake chaiyo apinze mota yake pagomba ipapo achimhanya anotora nguva yake. Saka kana akuita 3-4-5 minutes achipinda pagomba uku, mota dzinenge dzichiwedzera kuseni, mota dzinenge dzichienda kumabasa, vanenge vachimhanyira kuenda. Saka gomba iroro handizivi vanoita zvokuti vagari makomba emurodhi mukoma KB kana vachitinzwa gomba iroro aiwa roda kuvhara. Right, mati gomba iri riri papi? Glenview panonzi patichagarika. Glenview ani? Glenview 3. Glenview 3 patichagarika ndo pane gomba iri riri kukonzera traffic jam ipapo kuseni nokukuwadza motikari. Right, zototi makatomboenda mukatoenda kana kuti pa WhatsApp yedu munokona kutoona mota dzichimira ipapo. maritumira muna kutora mota dzichitoratidza kuti pana papasi kufambika. Aiwa, chandinoziva ndechekuti his worship meya veHarare, his worship meya Mafume vanenge vakabata chimuti, vanenge vakateerera. Tiri kukumbirawo meya muudze vana venyu vaende kunovhara gomba kuGlenview 3 panonzi patichagarika. Gomba iroro rakonzeresa dzimwe mota diki dzinogara pasi, dzimwe kuti munoziva kasystem kekuti kwasvika pahambu inombotanga ita senge iri kubuda murodhi yozodzoka ndozvokuitika ipapo, asi dzimwe dzinenge dzakamira. Right, vanhu varoda kumhanyira kumabasa nenyaya dzesuspension bicho. Tinotenda baba Isabel, tofunga kuti patichapedza chirongwa ichi na 12 o'clock gomba iro rinenge raita sei, rinenge ravharwa. Kana risina kuvharwa ticharamba tichikudzai kusvikira ravharwa. Ipapo mukoma KB pane zvinhu zviviri, marara zvakare aripo ipapo, imwe kona yerodhi zvakare yadyiwa kubva pane gomba nekuenda pane marara maybe 15 meters. Nzvimbo imwe chete patichagarika ipapo, kubva pane marara kuenda pane gomba 15 meters dzichinzveka marara apa dzabva dzaenda kunonzveka gomba. Marara arida kubviswa. Motikari dziya dzakatengwa nehurumende Second Republic dziri kupi konhai? Onare his worship meya Mafume. Zvandiri kufunga mukoma KB zvandakazoona inini nzvimbo inonzi tichagarika panyaya yemarara, pachibviswa nhasi marara mukoma KB 3 days marara anenge avapo anenge awanda. Ndakaona sokuti vanhu vanouya vachirasira marara nzvimbo iyi vakawandisa, nokuti pakati vemubudiriro kumhiri kwerodhi ibudiriro, kumhiri kwerodhi iGlenview. Saka vanobva uku nevanobva uku 3 days dzoga munoramba kuti ndo pakabviswa marara. Hatisi kuramba kuti havasi kubvisa, but pakuda strategy yekuti sezvo pachiwe marara akawanda toita sei. Right, saka marara ari kuvhara road, apo road yacho ine makomba. Hero basa his worship meya Mafume itanika kuti wantu wanu atamange patichagarika Glenview 3 akachose suzhu yense iripo pamwepo pabodzeka na kuvhara dindi rashupa riri kupasaka kuti karo zitaze kufamba bwino mkati mwa njira. Tiri kudzoka tiri kupayeka dzakawandisa kubudikidza nechirongwa Bozhongora segment pari zvino nditendereka timbonzwa kanhau muntu ndiwatonga pabodzeka na nafu bata mtete handizivi kuti mutema kana kuti mutsuku chikonzero zvanga zviri mukati mekuitika zvainyatsozivisika kuti chiri kunetsa chii. Paita muroora anga achigara pamba patezvara nemwanakomana anove ndiye murume wemuroora uyu Zimbabwe. Muroora akarwara kusvikira ashaika nematambudziko, afa kudaro vachibva vagara pasi sokuti muroora anga akaroorwa. Kana ndichitaura nyaya yekuroorwa ndiri kutaura nyaya yekuti mwanakomana nevabereki vekumba zvokuratidza kuti mwana uyu awedu akabvisa fuma. Abvisa fuma kudaro mwanasikana anove muroora akarwara 17 days. Pa 17 days vakashivedza hama dzemukadzi. Pa 12 days vachibva vaya kuba kusanganisira madzitete zvikadzi mwana ari kurwara, but marwari vaita mwanasikana uyu aienda panguva yevanhukadzi asingadzoki. Anga achienda nekuenda kuendeswa mukati mezvipatara zvairamba.
asi zvakazotaurika ndezvekuti pakutanga kuti mukadzi azoenda kuchipatara akazoenda zvokumanikidzwa chikonzero vatezvara baba vemurume vaitaura kuti pandiri panapa ndinozvigona zvese kunamatira ndinonamatira zvechu zvakare zvekunganga ndinozvigona ndinoshandisa bute mwanasikana kana kuti muroora akazoendeswa kuchipatara zvekumanikidza nokuti vatezvara vaiti ndinozvigona zvese. Pakauya hama vanatete vemukadzi uyu zvekumanikedzera asi vaenda kudaro vatezvara kana kuti severe vakasoudza hama dzemukadzi uyu kuti hongu manditorera murwere mukati maendesa kuchipatara ndaizvigona tione kana mapezabeka ndivatezvara vari kuudza hama dzemuroora dzauya raiti mukadzi akazoendeswa kuchipatara nekupedzisera ndofa anoshayika ashayika mukoma KB ropa rinonzi manga musisina ropa maari ropa ranga rapera chikonzero raingobuda raingorasika asi akazosvika pakufa. Vanhu vakazoenda kumakuva kunoviga muroora so imba ivatezvara avaroje imba yavo mwanakomana wavo ane kwaanosevenza asi akapiwa rumu yake yaanogara ipapo nemukadzi wake. Apiwa rumu yake akaripo parufu rwomukadzi wake vanhu vachichema so zvavakaita pambapa vakabvisa hembe kana kuti midziyo yakawanda ndobva yaunganidzwa mune mamwe marooms kuitira kuti vanhu vari parufu vawane pekushandisa uyezve pekufamba nekuti midziyo haingagari sokuti mudining masofa akaungana vaibvisa kuti muite ground nekuti vaone pekufamba. Saka vanhu pavakaenda kunoviga muroora vakubva kumakuva nezuro kunoviga muroora vachisvika kumba madoors akaisiwa zvinhu kusanganisira mabedrooms anga akakiwa chikonzero ndomunozvigara zvinhu zvakakosha. Saka manga makaisiwa makisi kuti sezvo paine vanhu vakawanda vamwe vanogona kuti vauya parufu asi mashava avo akavabata chero kuba vanogona kuba parufu kunjonja zvadaro mukoma KB. Vanhu vabva kumakuva zvikanzi izvo takuchienda kumba vanhu vanga vauda kuti vachivhura marooms avanoshandisa kana dziri hembe dzada kutora kuti vapfeke vageza vapfeke dzimwe andirika handei kubedroom yababa vanhu vachidzokera kumba. Mwana akatanga kupinda ndisawira achipinda padhoo akaita sezvinonzi aona kuti padhoo pekupindira pane ropa rakaita senge raita zvekudirwa akati zvandiri kuona pana pano muri kuzviona here pane ropa iri zvikanzi ropa tofunga pana akuvara sezvo panapa pane nyama pamwe pane nyama adarika nedhishini nenyama ropa rikaita sei rikadonha ndobva wapinda mukati vakupinda mukati ndokuona kuti madrops eropa ari kudonha mbijana kubuda mudining ndo maienda room maipinda murumu yatezvara kunopinda murumu yatezvara makanosvikwa muine madrops tweropa tiri padhoo zvikanzi honei pagumira ropa iri chii chaitika vanhu vauya vaunganidzwa kukama pana vanhu vakawanda pamwe pane zvaitika vatezvara vasvika mudzimai wavo akuda kuvhura dhoo ngarivhurwe mukoma KB dhoo ngarivhurwe dhoo kusvika raramba kudaro ranga risina kukiyiwa here ranga rakakiyiwa makiyi aishandiswa kiyi aitenda sekutenda kwayo asi dhoo kuti rivhurike riri kuramba kusvikira mwanakomana anove ndiye ane mudzimai akafa akati mirai ndizame tiitele kurova mukoma KB dhoo rakazosvika pakuratidza kuti kukiya harisina kukiya riri kutombomuvha asi kuti rivhurike pane chini raita senge kune chinhu chakatsikira kuseri dhoo raramba kuvhurika zvikanzi nevanhu zvakuitika pana pazvichanzwisisi makuita sezvinonzi mumba mune munhu wai dhoo riri kutofamba robva pane kiyi rikadzoka pa kutongoruda kupinda murestroom kuti koko mune munhu here munhu akafara but mukaripusha kubva pane kiyi painobatwa mukazoriregedzera rinodzoka kuti rapusha zvaka mune munhu zvikanzi nevanhu vakomana munhu mune munhu kaeka mune munhu umu vakomana vaitofure dhoo varume vakaungana mukoma KB zvikanzi tourai dhoo here zvikanzi nemumwe ngatishedze mapurisa mune munhu kana ari munhu panapa pane rufu ari kurambei kuvhura dhoo baba vakanzi ngatipwanyei dhoo zvikana baba asviti angosopwanya dhoo ngatishedzei mapurisa zvikanzi amushedze mapurisa irumu yangu regai tizema kuti ndoriite sei
rivhurike. So mukoma KB pakabva pauya Sawira akati ngatise teke kuvhura. Mwanakomana wababa ava asiri mwanakomana nemukadzi wakafa mukoma KB. Ari mukati mekuvhura zviye zvekuti izvo akadhakwa. Ndobva iye anoti akaona ruoko. Andinozoti kauda kuti uda kunongedzera zvigumwe zvese zvinotarisa kwauri zvakaita senge zvakafamba chibhakera, asi chimwe chigumwe chinonongedzera ndichakatarisa kumberi. Ndochake kuona pisi yeruoko ichipinda mudziyo make ndobva abereka maziso. Abewa maziso. Maiwe. Ndabewa maziso. Ndabewa maziso. Wabewa nani? Ndaona chigumwe chandibaya. Baba vakati muta masaramusi. Baba uchibva vaenda. Ndokubva vabaiwa zvakare baba. Zvikanzi panapa nasawira. Tezvara. Zviri kuitika panapa ini ndiri Sawira. Maona tumadodo tweropa kupinda mupi? Mubvunzo watero nasawira ndiwo kuti izvo. Hamuna chamunoziva here vana vepano imi nekufa kwemuroora? Yes. Hamuna chamuri kuziva here nekufa kwemuroora? Hapana here chamuri kuziva. Vanhu vanotanga kuungana. Veukama vamwe vasiri vepambapa. Vanga vakutya vakudzokera kumashure. Pandakadeno ndikasvika mukoma KB, dhoo ranga risavhurwi. Dhoo ranga ramira rangomira kuti pane zviri kuitika. Patakasvika mukoma KB, Sawira akuti bhosho, uya ndikuratidze. Dhoo harisi kuvhurika. Pakati dhoo harisi kuvhurika, dhoo richibva rati kwii, ndobva ravhurika nzvimbo inokwena munhu. Zvikati dhoo ravhurika naSawira. Vanoda kupinda uyapinda sai. Uyai mupinde zvikanzi nevanhu pindai naSawira. Ndiwe Sawira. Ndiwe Sawira. So pakazoita mumwe zvikanziso dhoo ranga risingavhurika. Bhosho wauya panapa iwewe. Dhoo raita sei? Ravhurika. Pinda. Kule Zimbabwe. Mama. Ndindaita sei? International correspondent. Ndindaita sei? Ndinokutembai. Mukoma KB. Makapinda. Apabila kuti temba mzukuru. Makapinda. Apabila kuti temba mzukuru. Makapinda. Baba muri dziwemba. Makazopinda here mumba muya. Chokwadi chakanaka mukoma KB. Chokwadi ndoda kutsigira lero ndirekuti ndichizvisimbisa. Handina kutya. Asi handina kupinda. Handina kutya, handina kupinda. Ndo pakataurwa mashoko kunzizvo neumwe murume akanga aripo anovewo ukama wekumukadzi. Zvikanzi zvinhu kana zvichiitika kudai so panoratidza kuti pane zviri kuitika. Garai maziva kuti nzvimbo yatiri inoi inzvimbo yakasviba. Kana ichiti yakasviba ndiri kureva kuti pane rufu. Pari kudiwa mubatsiri tipiwe magwara nemazano ekufamba nawo kuti nemhaka yei patasvika panapa imba ichavhurike uyezve pane rufu. Taona ropa risina ari kuziva, dhoo harichavhurike. Ngatitsvage mubatsiri. Dhoo kubva vamira mukoma KB kumapasi 8 manheru nezuro mushure mekunge vanhu vanogara pamba apa vakutya kurara pamba vachiti izvo hatikwanisi kurara pamba apa. Chikonzero akambovhara dhoo ndiani nemhaka yedhoo risiri kuvhurika. Apa panga pari parofu uyezve munhu akafa pamba apa haasi mwana wepo atori mutorwa akauya pamba nekuda kukuroorwa asi mwana wepamba sei paavigwa madhoo hachavhurike. Ndokushedza mubatsiri. Pashedzwa mubatsiri zvikanziso imba indeani? Zvikanzi ndiya baba namai. Zvikanzi uyai pano. Zvikanzi baba zvandoda kutaura panapa hapana zvakawanda zvinobvumudzwa panapa. Chandinoda ndechekuti imimi itai kuti dhoo rivhurike. Ende udzai vanhu kuti nemhaka yedhoo risingavhurike ropa hamuna kuriratidzwa here? Ndariratidzwa. Ropa mariona chikonzero pakafa pane pakafa munhu mobva maona ropa iropa rake. Handidi kukuzivisai zvakaipa pano. Mufi wamaenda kunoviga hongu mamuviga but adzoka arimo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, manio. Varoi avana piro mumba iwe maenda kunoradzika muroora. Yes. Asi muroora hako adzoka. Baba ndoda kuti dhoo renyu rivhurike. Vari panapa ndidzo hama dzemwana kwezomuroora wenyu idzi. Garai mataura kuti pasikiro pane dare. Veukama kana mchinge mataura nyaya yenyu vachapopotera naSawira vagopopotera. Vachipedza kupopotera muchaona chiratidzo panapa chokuratidza kuti muroora abude mumbamo asi zvinobva kwamuri. Ndazodaro ndoda kukugezai baba hamupapune panza. Vese vakadhungwa mumaziso mwana nababa pakauya mubatsiri vanga vachinzwa sei? Muziso mukoma KB chero kabatsirwa nenzira ipi chero mushingo kaita sei? Mazuva ziso harisi kudhistepa mukoma KB. Mukoma KB ndamotera nyaya yemapurisa. Pachibva pabvunzwa panga pana ofisa vanga varipo vakabvunzwa kuti kana zvinhu zvakadai so munozviona sei? Zvikanzi izvo zviri kuitika panapa tese tiri vanhu kunyange ndiri mupurisa tinoziva chivanhu chisingaitike asi tiri kuziva kuti nyaya itika panapa ndeyekuti pafiwa ende mumbamo hamuna munhu mange
makakiya asi sokuziva kwangu inini kumapurisa munogona kuenda kukamba nenyaya yekuti muri kufungira kuti pamwe mapinda munhu asi zvikuitika panapa tiri kuzviziva ripota murege kuripota pande zvikuitika panapa hazvina ine kamba izvi ende chokwadi baba vakazotaura vachiti aiwa madii mati mazuva maviri nditaure nemu maererano nerufu rwemuroora vachiudza hama dzemukadzi pavakaudza hama dzemukadzi kudaro mukoma keipika ndokuti kuita kunorovera richivhurika zvikanzi nemubatsiri ndichatanga kupinda inini asi kupinda kwandichaita baba handini kukureverai nhema mufi ndichataura naye asi kosi inoda kuripa ndataura nemufi ndichataura naye nezvepano baba kana muchienda kubasa kana mune kukereke kwamuchaenda kana musati mapedzera nehama idzi gedhe renyu hamubudi muroora anenge anini ndoravhurika kuti mutaurira navo so vakazogara pasi vakataura kuti izvo ndinoda kuti ndizokuudzai maererano nezvandakaita asi handizi ndega ndine vaturwa vanokwenda kuita vaviri vandaishandisa vaiuya pano pane zvaitika mukadzi wavo mwanakomana achibva asumuka ipapo achibva abuda ende kubuda kwakaita mwanakomana baba vakasara vakutaura nehama dzekufumba kwemuroora mwanakomana asumuka asi akatozouya akabatwa nevamwe vanhu achinditasangana naye akarara parodhapu achiti dai zvaigona mota chero yauya ngainditsike zvaya mwanakomana anove ndiye muridzi wemukadzi saka kutaura kuri kwatira mukoma kp pane mashoko akamirirwe kunzizwa baba vagare pasi vataura nevanhu ava asi mubatsiri achiredzera kuti apa hapana kuvhara kana kuita sei baba kana mune nharo pakugara kwamuri tamuyadhi menyu budai geti muone apa budiki geti muroora abuda mumba wamuchete asaripo saka baba vati vapupura here vati vataura here zvavakaita kumuroora kwanzi ndipei mazuva 3 saka pupura dzulo siku yakuyamba yes nhasi second day mangwana vanofanira kutaura shoko ravo ndichake ndiripo zvakare nhasi masikati ndiri kuenda ipapo nekuti mwanakomana anove muridzi womukadzi azondishevedza achiti bhosvo ndaisaziva kuti zvinerevei nokuti ndine zvimwe zvandakaona baba pandaivaudza kuti ndakura baba sezvendaroora regai ndiende kunoroja mudhara ane zvakaramba ane mashoko akataura asi ndaisaziva kuti shona iyi inorevei uyandikutsi shona yacho baba Isabel pakauya hama dzemushakabvu hama dzemuroora vachidaka kutora mwana kuti vamuendese kuchipatara mati baba pane mashoko vakataura mashoko ekuti inini pachangu ndinobatsira ndipai nguva yekurapa munhu uyu asi iko zvino zvamakutora tichakubatai maoko so mwanakomana kutaura zvakare kuti kubate maoko kuchitaisirazva kuti ndekupi aiwa parufu kana pafiwa panobatwa maoko takubatwa zvishuwa ya zvakaoma muri kunzwa here ndechacho Warren Park anikwe Warren Park b ipi Warren Park mina ndichasebhukura nguva make okay yes but tiri kudhuze nekukamba mapurisa ikoko right kudhuze nekukamba Warren Park kana muchiziva pakaitika rufu muchiziva nyaya iyi tibatei kani 071393853853 inyaya ngechingodzenga chinguva chingodzokera ndine nyaya yandakataura yakaitika kumufa kwose yababa vakaendesa vakanga ri mukati mukushandira munyika yeSouth Africa vachishandira mukati menyika yeSouth Africa vanhu ava vanobva kunzvimbo yekugokwe asi vachigara mukati meguta reHarare asi baba vakazoenda kuSouth Africa kwavanga vanoda kushanda mwanasikana afa kuchikoro akabva baba vamushedzi vachiti mwanangu ndakuwandira basa uya uzosevenza kunuko mwanasikana achibva aenda ikoko mazuva akatanga kutanga achifamba baba vakatumira vakazopedzera vati zii vachibva vachinja phone number nemwanasikana uya zvakare ndiye akapedzisa kumbotaura nehama dzake achitaura kusvika mwanasikana ati zii vachibva vazogara makore 7 years vasina kudzoka zvachose asi kusadzoka kwavakaita uko hakuzi kureva kuti vakanga vasina kudzoka kubva kunyika yeSouth Africa vakatodzoka kunyika yeSouth Africa asi vakugara mukati menzvimbo yekuHarare vane imba yavari kutogara vakatenga munzvimbo yekumufa kwose mwanakomana wababa inova hanzvadzi yemusikana uyu yakaenda kuSouth Africa pavakadzoka kubva kuSouth Africa vakugara kumufa kwose ndoko vakatenga imba yavo vatenga imba yavo kudaro vakanga vachitorocha vari pamba apa asi vakanga vasingaroche vanga iri imba yavo asi mwanakomana akazobva kunzvimbo yekugokwe achiti veduwo zvinhu hazvina kumira zvakanaka regai timbonotsvaga tione kuti baba havanochava kutumira amai vachibva kuti kumwanakomana wavo chienda kuHarare mwanangu kana ukaona basa rekushanda unogona kuzotibatsirawo nokuti hatina kwatichakwanisa kubata mwanasikana hasi kubatika baba havasi kubatika ndokubva aenda kunogara pamba pamwe pari kumufa kwose pamba apa mukomana uyu anga asiri aigara ipapo pamba pairozhwa nadhiraivha wekombi right mukomana uyu akazowana basa rekulodha ari pagedhi ari padhoo rekombi kuna dhiraivha dhiraivha ndiye anotsvaga kondakta wake mukomana uyu akavirirwa svika nadhiraivha handi unorara kumba kwangu
mukomana achibva aenda kunoona kupi kumba kwa driver. Ahana kuziva kuti kumba kwa driver kwaari kuenda driver ari kuloja pamba pababa vake. Ende amai nevamwe vana vese vanga vasingazivi kuti babava vakatotenga imba iri muHarare. Mangwana makuseni vakabva vapesana mupaseji. So mukomana yakabva atizwa nai munhu wandisangana naye apo ndite senge ndinomuziva zvikanzi nadriver ndo baba vepano vatinorojera. Amai anditika zvikanzi wo ndiwo vatinorojera zvadaro mukoma wangu mukadzi wemo akazobuda zvakare akati iye muri kuti ndio baba vepano apa zvikanzi mari kuratidza mudzimai wavo ndovharatidzwa zvakare mudzimai iye ari kutora murarikadzi waari kutoratidzwa ndiye sisi vake. Akati akatora nguva refu achiti munhu wamuri kuti murume nemukadzi ndo baba vangu uyu ndisisi wangu vanhu vanga vachirarama vari kunyika yeSouth Africa. Zvikanzi vari kugara panapa kusvika mukomana uyu azozivisa hama dzimwe dzese. Hama padzakaziviswa mukoma KP baba vakajamuka zvokuda kurwisana nemukomana uyu vachida kudzikana right. Zvakaita kuti driver wekombi azodzingwa pamba apa mukomana akazozivisa amai vake nedzimwe hama kuti vanhu vari kugara vese sabhuti nasisi. Ndo pavakazobva mukati menzvimbo iyi. Pavakabva mukati menzvimbo iyi vakaenda kunzvimbo yekuGweru. Ndo kwavakaenda. Vaenda kunzvimbo yekuGweru vanga vatove nevana vaviri baba nemwana vachigara vese vatove nevana vaviri. Vaenda kunzvimbo yekuGweru yokutanga iyi ndiyo yamakanzwa muri yeZimbabwe muchibvunza kuti baba vakazoita sei. Baba vakazoenda kunzvimbo yekuGweru but kunzvimbo yekuenda kuGweru hapana kaziva zvakare kuti Gweru vari kugara kopi ndokutanga kugara vese ende mafoni avo vaisara kuti azivikanwa nevanhu. Vari kunzvimbo yekuGweru vakanoita umwe mwana wechi3 vaita mwana wechi3. Mukadzi uyu musi waapona ndo musi wakafa baba murume but musi waakapona mwana uyu airatidza kuti iye munhu yake nemuromo zvoita senge zviri pamwe chete uyezve mumuromo machona maitori nezino rinotobudikira kunze kuti rakatokurisa rangasingakwanisi kuvharwa nemuromo. Mwana uyu haana kuita mazuva mwana uyu akaita mazuva asi baba zuva iroro rakazvarwa mwana uyu ndose vakabva vafa. So mwanasikana nhamba dzehama anga ainadzo ndo kuda kuzama kuti iye ndoita sei ndisangana nehama. Akataura neni achitaura kuti bosho nyaya yakataura yekuHarare yababa nemwana vekugara vese semukadzi nemurume ndi baba vangu inini ndine musikana wacho ndaigara na baba vangu asi baba vangu izvi kutaura kuno kwatiri kuita ndakapona mwana ane chimiro chakati ende mwana uyu muri yeZimbabwe haana kufa mupenyu asi baba ndo vakashayika. Zvandiri kuda panapa ndezvekuti ndiri kuda kuzivisa hama dzangu kuti baba vakaita sei vakashayika but nyaya yandiinayo ndiye kuti hama dzangu dzakakwanisa kuziva kuti ndiri kugara nababa semurume nemukadzi ende amai vangu vari kuzviziva kuti ndini ndakaita kuti vasatumirwe chikafu vasagare vese. Iko zvinozvi baba vashaya. Ndiri kuda kuzama kuti ndivadane vauye tikwanise kuviga baba nokuti baba vari pai vari mumochari. Baba vakafa musi wa 27 December 2024 vari mumumba asi havasati vavigwa nokuti handizivi zvokuita. Kutaura kuno kwatiri kuti baba vachiri pai unyoro uno baba vari mumochari but hama dziri kuziva asi handisati ndavatanga ndovatanga nenzira ipi. Ndichibva ndati ndipe nhamba dzavo achibva andipa nhamba ndobva ndaudza vakomana vatatu pamwe chete namai vachona chavakataura ndechekuti watipa nhamba dzemwana wedu dzaari kushandisa tichamufonera asi ndichibvunza mwana uyu ari kuti haana kufonerwa. Kubva imimi makazofonera hama dzemwanasikana uyu rini? Ndakafonera hama dzemusi wa 3 January 3 January ndo pandakafonera ndopandakavafonera ende amai vachona nhasi tinotaura tese but vari kuti vakafona kumwanasikana but mwanasikana ari kuramba achiti havana kufona baba vanoda kuchengetwa vari pai vari mumochari. Mwana akazvarwa pakashaya baba mupenyu anaye nevamwe vana 2 vese anavo. Iye achiri kuGweru uku kumba kwavo imwe imba futi yakati mwana baba yari kugara iye kuti vane imwe imba iri kuGweru neimba iri kupi iri muHarare. Imba idzi dzese hadzizikanwa naamai anove ndiye mukadzi wababa amai vemusikana uyu iye ndianotoziva dzimba idzi nokuti ndiyanga kutoti wachidhandika kuti mukadzi aifambisana nababa so shoko rake nderekuti ndiri kuda kuti baba vavigwe but handikwanisi kuvaviga ndiri ndega ndoita iseyo ndisangana nehama idzi baba vavigwe iye ane mhosva yake yekutora baba kuvaita murume. Makamubvunza here kuti iye
mwana uyu paakasangana nababa nyakumubereka ichokwadi aizviziva here kuti zvichasvika pazvasvika apa. iye anditaura mashoko kuti baba vakatitaura neni vachiti ndo zvatakuda kuita pano tiri kunyika kuSouth Africa. Handinambokwanisa kupindura neni handizivi ndakapinda sei mazviri. Ndakatoona ndaamurudo taamurume nemukadzi ndichigara nababa vangu. Saka mwana ndiyaunza mwana nyaya iyi kubva kumwana iyi ndiye ane dambudziko rokuti baba vari mumochari ende ndiye ari kuzereka kuti vakafa. Hongu vamwe vazviziva but vatasingavana kuzviziva vakamirira kuti asvike ega. Ari kuti inini kuenda ikoko handikwanisi kutotaura newe kupotera. Yes.